Kana udasangana nevaimbi vangave vaekiti vangave vatambi venhabvu tobata Drumas Media. Subscribe on Drumas Media. Usangane neva haya this is Trace Kazwai muri Zimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita muchirongwa apo tinounza vaimbi vakasiyana siyana semaonera muri kuita. Nhasi tine mumwe muimbi munomuziva, muimbi wemusambo wedendera. Mazuva mashoma apfuura tanga tina Alan Chimbetu mudharaka waTryson. Nhasi tine mwana wacho tina Tryson. Ndinovimba muchange muchitapirirwa nemusambo wedendera. Rangu zita andinonzi Andrew Neshamba. Semazuva ese ndinofamba nemumwe wangu. Asika ndisanda introduce mumwe wangu ka. Ndoda Tryson umbondimbira kambo kako kaka. Chira vurado. Chira vurado. Mamungu akaTryson nhasi tina Chihera vakagara padhuze naye. Sawubingelela mlaleli, I hope ukuthi sikuthola kahle namhlanje. Ngiyathemba ukuthi kade umelele ukuthi uzobona phela ukuthi namhlanje sivakatshele sethu osamlawe ngubani. Mina ibizo lami Opampofu. I hope lizakholisa lolu hlelo sithe sabalalo lesifake sithele esilaso namhlanje. I hope lizakholisa ukuthi lihlangane naso. Amuna kufarira mai mwana kambo katiri kuzimbirayi. Yeshua. Makafarira here? Andakafarira zvekuti. Aha. Sengwa dzese tinokukurudzirai kusubscribe ku Drumas Media. Remember, Drumas Media taking you to another level. Regai tipe nguva ino kuna mkoma Tryson timbonzwa nezvemusambo wavo wedendera. Amai Maria, mwana wenyu Amai Maria, wakatora moyo wangu, Maria ndiwe. Aisati yapinda. Makadi muri Zimbabwe, zita ndiro Trace Chimbetu. Fara unge ndiri pa Drumas Media. Ndichisangana nemi kudai so. Chokutanga Trace Chimbetu. Mwana wa the late Nelson Chimbetu. Ndakabarwa FM 5. Ndiri wechi FM 6. Ndiri wechi 4. Ndiri Facebook sana. Ndiri ma albums anokwana kuita 6. Anokona ngari 7. Max 65 ndiri kutanga. Svika ezvezvi ndane latest songs chichakadaro. Akati wandei pamupakata nemavideos chichichi. Thanks so much. Mkoma Tryson, mataura zvemumhuri menyu kuti makaberekwa muri vatanhatu ndizvo. Tingade kuzivawo zvakare kuti imimi pama-albums enyu maridza so far. Kubva muchitanga kusvika pari nhasi hamunoyasoti apa ndofunga ndakarohwa ndakarova ndakaita kusvikirwa chaiko ndiripa album. Semuimbika andikwanise kuti sei kundishore kana one album randakaita. Ese ndinjoti ndakamarohwa zvoda zvekuti kubvira pane rokutanga kusvika pane izvezvi but zvinhu chingoenda nenguva kuti riri panguva ino ini zvekuti inini wanditi kurova obviously randiri kupedza kubva kubudisa ndeichoti ndakarova singaiti. Ndinoda kuti ndeida kuti ringe richifamba singaiti. Saka ndingoti ese ndomatora semabhama angu ese ari masongo angu ndomakoshesa
nelevel imwe chete. Tichitarisa musambo wenyu imimi munouti chii wangu inini musambo wangu ndokuti musambo wedendera. Aha. Ipapo ndo patingade kunzwisisa padendera music apa. Tinonzwa Sulu achiti dendera, Alan anoti dendera, but tikazotarisa mamwe masongs amunorova like ikaka kama mchimba Mai Maria, isusu mafanze dendera tinazoona akagana udendera. Right. Ndoshamsika nekuti mafanze dendera wafani dendera inofana kuti nyatsoziva kuti dendera izita rechishona. Saka dendera ingori zita rakaiswa pamusoro pemashoko aimbwa pamusoro pebhiti. Saka mabhiti akasiyana siyana, vakaridza kanindo, vakaridza rumba, vakaridza sukusi, vakaridza zvakasiyana siyana chezi pamwe pacho takasa mashure. Saka izvezvi manje inini manje ndiri dendera to the future and right now. Handikwanisi kuti ndamechiriri ndakapatirira padendera ra 1980 ofichi 1980 ranga rasiyana kuti vatati 2000 ranga rasiyana kuti sa 2010 rakanasiyana kuti 2020. Saka pane 41 years dendera ritiridzi. Saka dendera riri kubhururuka. Saka riri kufanira kuti tisvike kwese. Saka kuti tisvike kwese tofanira kunge tiridza zvese. Pandiri kungoimba inini hapana mumwe munhu angamboimba unotonzwa kuti uke pakaimba nomunhu dendera. Kuimba ndo dendera. Saka dendera inzo mashoko. Okay. Nokuti isusu pane magitari mamwe atajairira so kuti rakuma dendera ra 1980 kana ra 1990 resukuse kana kuti rekanini kana kuti rumba here. Alright, mkova Trace. Unomajairira imwe kona kana kuti muma 1990 because vanhu tofanira kuti takatasa dendera iro rakachinja kubvira musi waratanga kusvika pavakapedzera madhara. And then inini ndiri second generation taking it to another level like Drumas Media. To another level like Drumas Media. To the generation futi iripo in the future. So ndakati ndakanangana madhara izvezvi kana zvakanzikana even live show vanhu vechikura vachakwanisa kunge vachikuuya kuma live show like they used to do ana mudhara varipo. Saka zviri kuti madhara apo ndo ma 27 years aripo, ma 26 ma 20 ma 18 ndo amadhara amazuva. Ndo makurovera dendera iro ndo airirwa nemadhara aya mamurofana vaitorovera generation inge iripo. Saka generation iripo iyo ndo yatoridza negeneration yachikuru because music yese yatoridza just like pandapedza kupisa ndaridza mbira, ndaridza dancehall, ndaridza afropop, ndaridza dendera rekudhara, ndaridza dendera repakatikati, ndaridza rimwe yese ndakamaridza pane 15 songs. See, dendera harina limitation. Saka dendera to the world. Dendera ngarisvike kuBotswana, ngarisvike kuUK, ngarisvike kukati. Harimiswe nekuda kwekuti we are clinging down to some part of life yatakamborarama mashure. This is not history. We are living in future. Saka dendera is future. Mashoko anofadza. Tingade kuziva zvakare kuti padendera music renyu imimi muchireta nevamwe vari kurova dendera apa ndinorova Chimbetu family yese vari kurova ari uko, Sulu ari uko, uyo ari uko, uyo ari uko, muchirireta munozviona muri panhamba chii? Takatosiyana kusiyana kwatakaita takatosiyana pakuti ini hanomona pfungwa dzandinotaura ndiri pfungwa dzangu dzokuti no dendera iri ndakariongorora rakamirawo so umwe ane maonero ake maonarisa kuti uzoti uyu ari kwakati munhu wese ari kumberi pane zvanoita because every challenge is unique. Angave Sulu, angave Mdaralane, angave Dagi, angave Miriam, angave Saiwe, angave kana mumwe munhu ari dendera ridzona unowanda izvi kana but isusu zvatongoita
we try to be trace, you know, set kana kuti trenders. We have to trend. Taka set a pace. Nekuti pane vanhu vakawanda dendera tingati mumwe mutanzi wamwe munhu asiri inini and asiri timboti ndaneshamba rikuwa dendera kuridziri dendera rakura. Saka isusu tifanira kuti takatosiyanisa kuti ni ari kana ari kutedzera kandi ari kuona kunge tikuritadza because vana vanhu vacho tikuritadza plus vanhu kuti madhara aripo akaita kunge ngatiendei futi kumberi panyaya dzemimhanzi because matista aripo ari tongoridza mari dziraita kungoitwa navamwe kana kuti wakura futi artisti nenge utora iwe ungatora dembo chamwari akatiroera songe kuti ona mondoiringa topa chingutaura zvademanika kana kuti ndarani iro zvaaita so ai wasiko what about appreciating that the talent iripo on the ground? Because talent iripo on the ground already takaipa manegatives. Are we building the art sector and are we building the artists and are we building the music industry kuti iende kumbeitwa on the level? Itamjona unaona Barcelona kura kwa date mtu ofana tuni chamba bora batwecho bora chotati madhara kata bodara ako. Saka tingati iwo una chinangwa chekuretera mafanzi edendera amudhara wako. Ndinawo kuzi kana mufanire kana rakada kuti ndiridze music yamudhara wangu ndikuridzira sezvaiki. Pa music yamudhara wako ndikapika songa unoti akandoka ndainyasonzwa kufarira. Ndinoona kuti ndiri munyepera kune munhu akaita kunge inini zvangu nemadira ndeichita kuti music iyo ndonotadza kuti nditi yakati dzese ndodzida madira akafanana handikwanisa kudzisiyanisa kuti ndodaya kana kuti yamudhara wangu chete kana mumwe munhu aritodza dendera angave kana chamboroma angave kana chingoredza kana ndikangonakidzwa ndonakidzwa ese masongs kana zvikanzi dzimudhanzi masongo ese ndonakidzwa amudhara wangu ndodaisa bangu rangu ndodaisa abamunini wangu mukoma. Tingade kuziva kuti pa dendera music rako uri kuriona sei mune ramangwana? Rukuniswa nekuriona izvezvo ramangwana racho harisi right. Zvaizvezvi rakamiswa nekuriona. Right, ningade kuziva zvakare dendera racho ruri kuenda to the future. Handiti mune here urongwa hwekuzotiwo timbonzwa album renyu Trison, Douglas, Sulu, Alan muri pamwe chete Chimbetu family? Urongwa hatina asi kana wakazovepo tichaita takatomboita imwe yaifana kunge karibuda paubva ramudharalana song iyoyo ndokunga nditori nayo but yakazongochinjwa yakazosara ine mamwe tu asi takatomboita last year yatabva. Saka izvezvi urongwa inini ndonotaurira umwe ndikati hatina inota izvezvi urongwa hwekuti pamizi ndakazvimirira kuti ndoda kudaidai handina. But unoiona sei pfungwa yacho yekuti totobva tamboti Alani kanganwa nezvedendero rako yokanganwa muchirwa muri pamwe chete, unoiona sei pfungwa iyoyo? Dendera redu in fact handingati dendera ramudhara Alani izvezvo ndotozviziva nevamwe but asi kuti dendera redu kuzoita kana kuti ndikutoti takatomboita zviro kuti pfungwa iyoyo takatomboiita tikatoita into process but hainozoita into final product. Tori nesong yatikatoita I have the demo. Saka zvichireva kuti pane zviri kunetsa kuti mubatane? Hapana. Saka chakakutarisai kuburisa takatoita iripi? Ndakati kuti indati ndine demo racho but takatomboita zviro kuti pfungwa iyo yakatomboveka.
muri Zimbabwe muri kuzvinzwa tina mukoma Trison. Mukoma Trison, tingade kuziva zvakare kuti imimi tomboti ndimi mukuru wedendera music mufamily yenyu. Tomboti ndimi Alan takuisa Exide Rana baba. Zvaita here kuti mukwanise kubatanidza mhuri yenyu kuti iite chinhu chimwe chete toregedza kuti nhasi kuna Alan nhasi kuna right? Music and we must get our facts right and straight. Music is business and music is very free to any talent. Saka music ainene kuti baba vako vanoimba, ainene kuti even dai kuti baba vangu vatorwa penyu mdarana iso ini ndida kutoimbawo yangu music vana chavanokwanisa kuti vane misi because izvezvi I'm over 18 and very independent as well as any other munhu ari kuimba dendera izvizvi. Saka music is business. Saka kana iri business kukura kwedendera zvoreva kuti kukura kwebusiness redendera kuwanda kwawo zvoreva kuti kukura kwebusiness about kuti zvitokura zvinhu izvo zvitoright. imi makaroora here mukoma? In fact ndakaroora matindakarasa makaroora here? Handina izvezvo izvezvi am very very simple. Ndiri kurangarira imwe nguva pamakaita album launch pavanonzi pamachina palongchen pane munhu ainzi ndiye mukadzi wenyu. Zvanga zvakamira sei? That time but izvezvi ndisiva. Okay, hatingada hedu kuti tinyanye kupinda munhau iyoyo. Ko muri munayo? In terms of mwana ndine mwana I've got a very very beautiful handsome boy named after my father, Nice Junior. Okay. Akura sei? Gore rino anofanira kunge achichena 6. Okay. Right. Tinoona the original dendera yana Mugara vaimboimba nziyo dzatingati dzeZANU-PF kana kuti dzechimurenga. Imimi muri papi nedziyo idzodzo munodzida here kumbodzirova? Ndononge ipapo that fact is not correct. Ndarangarira musi watisiya muchiti ZANU. Handika tova tsanguva yacho kuti no paitaurwa ndarangarira musi watisiya gamba iri richitofa kuti song kana takatora song yedu we have to visualize handika ndarangarira musi watisiya gamba. Saka akatisiya papi tiri kuhondo handika saka akabva atoti ndane roda papfuwa. Saka vanhu vaitaura mamemories ezvinhu zvavakaona. I was not there, but I don't think it was political affiliated, but it was a scenario being described, a memorable one, and then it was put into melody into a song. Ndara Simon akaimba ku State House kure. Aitaura futi nguva iyoyo yandikutaura kuti zvakatora makore mangani takabatsirwa nananingi. That is not ningi. That's something which is kambo kakanzi State House kure kakaridzwa paida kumatchwa neMDC kuenda ku State House. State House. Alright. Nobva paburitswa State House kure. Saka zvinoita kuti susu semafans. Mafans ane. Mafans, that song here is very rich in terms of Zimbabwean history. More than any song. But you know to tell okay, that rakaronga kuenda mberi nehondo kuti tinge tiri muZimbabwe ndokukumbira rubatsiro kubva vane shamwari dzedu masocialist vane nhingirini wati vati kudza ruzhinji makatiteerera song iyani inotaura about Zimbabwe kuti tisvike patiri nhasi kuti tinge takatogara tiri very free like izvo zvatiri takambofamba sei
Saka isusu as Zimbabweans we should embrace where we come from. We should not politicize the history of this nation. Vanhu vakaenda kunorwira nyika havangosiri veMDC, havangosiri veZANU-PF, havangosiri veZAP, angari maZimbabweans aitofatira kuti inzi Zimbabwe. Saka vanhu ivavo ndokuti munhu takamborangarira dare rakadai angasingataura about any political petition. It's about Zimbabwe, it's about you, it's about me, it's about our history. Right, music tadzoka kwakare music as a business semataura amaita kuti music a business. Tingati business renyu riri kufambawo zvakadii? Rakamiswa necorona, but asi riri kufamba in other aspects because kune zvimwe zvatinochiitawo zvimwewo atirikidzi kufamba just like papa panatsemba tafunga in terms of dendera ende riri kufamba riri kufaya because rakabudisa 3 maubao festival izvi zvitunga panera angu panera mudhara panera sulu. So as a business dendera we are managing to do it in these hard times. Sasa kufamba zvikuti tichitarisa zvakare paishu yemavideos magadzina mavidhio akawanda zvakadini kubvira pandatanga. Yes. Awanda pane pamwe ndakatomuita DVD ranga rine 10 songs atoti one day ipapa I'm working on my videos ndifunga last album radikapedza zvoti anytime from now toona kudonedza one so munoti due to the pandemic pandemic tiri kutambidza Mukoma Trison panhau yemacollaborations tingati kusvika pari nhasi maimbo nevaimbi vakawanda zvakadini? Vakawandisa zvekudaro album randirapedzera kuita izvo zvanditi chakadaro takutsaona zvinhu rine macollabos akawanda zvingaita zvitori nemacollaborations ekuangola ekunamibia emuzimbabwe ndacollaborana nagospel artist ndifunga netuma gospel artist Father Mobi na Dani Mere ndakacollaborata nezimdanzo disiyani the last album ndakacollaborata naanozani tigonzere hip hop ndakacollaborata nembira inonzi madziza embira ndatoita 2 songs ndatoita futi another song about Zimbabwe musazi kuti ndiye ZANU kana ndiye MDC ndiye Zimbabwe collaboration. Mataura zvembira apa tingati musambo wechiwanhu munodowo kusvika papi? Ini ndiri musician wedendera kuimba semataura ndaita mbira imusic inonakidza zvisingaiti. I appreciate it zvekudaro nyange wakauya kuzviguri ndikatoona unachitudza guri raora anything that is musical kana ukatoya nesong kuti ngatichi song yezvigure ndotoita ukauya nesong kuti ndiye manhingi ma-extraterrestrial. Saka tingati munotera chero chamafunga ipapo kana munhu akauya negospel munongoita? I'm a musician, a bona fide musician, a musician na heart, musician na blood. Right, takuita tichiswedera kwakaperera chirongwa chedu. Ndezvipi zvamungade kutaura kumafans enyu? Mafans edu isusu kana kuti angu ndinokudai zvisingaite kuti ndinge chinzi muimbi ishungudza kufadza imini ende ishungudza kuti dendera iroro ramangada kubvira pekutanga ndiendere mberi dendera ramangada kubva pekutanga kana pamamambo that is 1980 kusvika izvezvi toda kuti chinhu ichocho kana chapa 41 years inoda kuti pa 41 years chichienda kune dzimwe nzvimbo
pamwe chete nemi futi because ndimi mwana wacho hapana a tree without roots cannot stand upright. Saka imimi ndimudzi makatotangira kumashure vakachaungana mudhara neshamba mukura makatambana namudhara but takuda maflowers saka dendera toda kuti riende international. That is my wish and I'm going to fulfill it and I am in the suit saka shuro chedu ndechekuti imimi semafanzi kuite kumiziki yangu chete musician wemuzimbabwe chari kutadza kuti aende kumberi is the lack of support kubva kumafans. Support kuti amusopa support but support kuti ndo musician yedu aripo izvezvi just like angave kana mwezi mudanzi taka embrace art yedu. Ndonoti kana maartist yedu anokwanisa kuita music iri more taka criticize pane criticism yekuti just like tomoti munhu oimba kana kuti inini ndoimba nemunhu wezemdanzo dendera raiso but for the sake of entertainment dendera entertainment saka unonotodaro pamwe ndaiwenderozwekana mamwe masongs achaentertaina vanhu neimwe futi nzira kuti nekona support entertainment saka as long you are entertained kana chagoneka kana chatadza unoti aiwa ngaida kuita zvakatata and that is fake criticism yokuti you can go and do better. Pamaartist ariko izvozvi muZimbabwe ndeupi mumwe muimbi amungati muno appreciate music yake munoifarira? Mandira ndoita maartist emuZimbabwe ndozva ese ndomada ese zvokuti I appreciate every nyangwe ari kunzi nevanhu arigona inini as an artist ndotoda kuti ndizive kuti paanogona ndivapi ndopanda panzwisa zvokuti ndoda munhu wese anoimba nekuti mandira ndoita kuimba. I appreciate my artist yes. Muri Zimbabwe nhasi mazviona tanga tina mukoma Trison. Chaningade kukuzivisai zvakare muri Zimbabwe ndechekuti munguva dzese dzatinokurukura naartist atinenge tiinaye dzimweni nguva tinogona kunge tichitadza kusvika pamubvunzo waunofungidzira kuti uyu hausi shalo nekuti vamwe vanombotitumira vachiti that's a shallow question. Tinoida mibvunzo yenyu isiri shalo iyo munotitumira kana ipo pamunonyora macomments paya mobva matinyora dai wabvunza zvakati kuitira kuti kana takuzoenda kune mumwe artist tizoona udzamu hwemibvunzo yenyu kana nekuti imimi ndimi Drumas Media. Okay, sithanda ukubonga mlaleli ukuthi kadulathi siqalisa le program sezesiqeda ulokhu ulalile ayisikho ukuthi phela hayi sihlakaniphile iwewe ndindebele thenso mina ndo ngiyakuthanda machinzwa kachindebele chamukoma Trison kubva kwandiri Andrew Neshamba and Opampofu. Tinoti muve nenguva inofadza musakanganwe kakusubscribe kuDrumas Media mushanga ukuru yerezvituma 40,000 ngatikwirei kudarika ipapo panopera gore tofanira kunge tamu 80,000 hazvirambe. Aiwa, what about 1 million? Tinozoipinda. Everything is possible. You can say that again. Take it to another level. Aiwa, tinotenda mukoma Trison ngatisanganei zvakare muri Zimbabwe mune zvimwe zvirongwa.